veZimbabwe vanhu vaya vatotanga iko zvinezvi ndiri kusangana nenyaya vanhu vari kutaura zvese vanhu vari kuda kuriska kana kuti kushinga maZimbabweans. But inini kana ndinge ndatoya ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe sezvandiri kunzwa izvo so ndini one munhu anokwanisa kuvasumudza vese nenzeve kudai so ndibva ndavarovera pasi kuti right. Nyaya yakamira kadai so yandiri kunzwa streets esocial media vari kuda kumanikidza munhu wese vane zvikoro ungava neka college ka preschool uneka chi udaurambira kutambira mazigi nyaya iri kutenderera pari kunzi ma1 ako iko zvinezvi ndo nyaya iripo streets yandiri kutambira. But kana uchinge watosvika panapa uchiwirirana neni pachimonya changu chemubrain chekuti pasi neZanupf kubva makuseni kusvika manheru kana kuti kusvika mangwana makuseni futi tanga nekulike this video right now kuitira kuti vese vaboikane zvavo right. Mamiriro akaita nyaya yati kusangana nayo panapa pari kunzi Primary and Secondary Education Minister Tonderai Moyo has issued a stern warning to schools that are refusing to accept the Zimbabwe Gold ZIG as a form of payment for school fees, declaring that such deficiencies will not be tolerated under the country's official multi-currency system. Speaking in Harare last week while addressing junior parliamentarians, Moyo urged the young leaders to expose schools engaging in this practice, promising immediate action. Why are schools out there rejecting the ZIG currency as payment for fees? Moyo asked, give us the names of such schools. We want to deal with them. We are in multi-currency system and ZIG is legal tender in this country. Moyo emphasized that no school should is the authority to reject the local currency, adding that the government has made it clear that both ZIG and other approved currencies are to be accepted in all transactions. Any school refusing to accept ZIG is operating outside the law, he said. It is responsible for every institution to, especially those in education, to uphold national policy. Ndo mashoko andiri kutambira panapa iko zvinezvi. Saka pari kunzi kana iwewe usiri kutambira mari tiudze kuti uri kuoperatora papi tisvike papo timbodhila newo. But muri yeZimbabwe, let's be very honest panapa, because inini parivataura mashoko avo vane zvimashoko avari kubatanidzira pavari kutaura nyaya yavo vane zvinhu zvavari kutaura panapa zvatisiri kuwirirana nazvo panapa pari kunzi zvoni ZIG is legal tender in this country anditi we are in multi-currency system. Saka pari kunzi everybody ZIG and other currencies are to be accepted in all transactions. And mugona mari iyoyo inofana ku accept kwa in all transactions. But let's be very honest, why isiri kutenga petrol mari iyoyo? Ndo chinhu chekutangisisa. First thing first, why mari isiri kutenga petrol? Ngatiti inofana ku accept kwa because it's our money, it's our currency. Tuingairambira ani watunoirambira. But why ine zvimwe zvero selectwa? Number 2, why isiri kutora passport? Why? And because pazvinhu zvese izvo zvimama why andiri kuisa uchiona kuti kufuel kune munhu ariko anonzi Tagwirei. Ndiye ariko anasakunda holdings nane ndo magiants efuel in Zimbabwe. Macompanies acho akawanda atikwanisa kutaura nezvo mazita acho tobva kuma passports ariko futi ikoko ndiyo 1% akwanisa kutaura kuti hai zvatisikudzida kunoko and they can't do anything against that guy. But vari kutaura kuti aiwa zvikoro manje vari kutaimira tumwe tumabusinesses tungori twevanhuwo toya tongoti ayo iwe kana ukaramba kutambira mari iyo tiri kukubata. Kosei mari yacho ine mamwe manhingirikini masectors anonzi ava vakasaitambira ngavanhingirikini ngavataura iti delay navo. Because the next thing vachakudza kuti iwe uri zvinosiri pamutemo saka takusunga takurova fine kana takutokuvharisa kachikoro kako ikako. Why vasiri kuti kana iwoyo kafuel station kako takukavharisa kana ukasanhingirikina? Why are they not doing that? Why? So zvinhu zvese izvozvo panoshaya kana one anobvunza anditi mazomirira isusu manje kuti tiwe tichibvunzira imimi kuti cause nai zvese izvi ende muparliament tine vanhu veopposition havasi kubvunza maquestions iwayo ende munhu anopinda obva anhingirikinaka mamati motomomberera maoko muparliament mototi ataura zvine musoro musarowe bribe muri kuvharwa muri muparliament makanyarara mubvunzei kuti ayo tiri kutobvumanidza mukutaura izvozvo kuti mari iyo inganzi inganhingirikinwa but ko imimi why mamwe masectors asiri kuitambira. Ini ndakazvitaura since day one ukaona mari inoita kuadvertisa mari hai pane basa iwe imagine kuti pane mumwe panhu akatoimba achitoimba mazigi what mhene kumbari uko anzi ras club whatever I don't know my names awo anditi vatonzi atengerwa akwa ino ndakaita question mark kuti iwe dzimwe nyika dzese dzichoreka dzagadzira mari
munhu akangoyi kutotoningina mari yonzi ikuadvertiswa iri kubuda pakati weiona yakadai so inozotenga zvakadai so inodai so inosimbiswa nemuromo inobhekwa nezvibhakera dzimwe mari dzedzimwe nyika apa takaudzwa kuti yakabhekwa negold but this time tikaona kuti iri kubhekwa nechimonyamonya iri kubhekwa nemapurisa iri kubhekwa nenhingikini. I still remember the days pakabuda mariyo yanzoni youth votes to back Zig, but now why votes to defend Zig? Youth yacho munoda kudefenda hawo, munoda kufamba door to door, amuna mabasa ere na youth imiri kunzi munoda kufamba mchidefenda Zig, amuna kwamunonhingirikina kwamunomukira mchishanda kuno kuti saka vatone marombe ava vanokwanisa kutenderera kuti kamusika kanhingi kari kutaramba kutambira mariyo wotouya vakutoemba chimurenga pamusinga pako ipapo the next thing wakutonzosarani. Does that make any sense? Naita kaftarisa vamwe ndo vanonzi imimi masectors enyu aya imimi itambirei by ginya mamwe masectors anonzi akwanise kuitambira ende hapana, there is no explanation panyaya iyoyo. Anovabvunza ndiani because ndo mabusinesses avo ari kuita kuti varambe vari mupower. They are where they are today because of those people. Saka kuti vachitanga kuti ayo yozvo kuita utonetesa mari hapana anokwanisa kuzviita izvo. Unobvunza tiri mumotokari green and is a legal tender inofanira kutora green ino yototenga ichitoenda yakadaro. Hatisi kuramba ngaitenge kwese ngaitengewo fuel but imimi zvinonaka zviri kwenyu chete ndo zvinonetsa kuti muchiti kwangu ndo kwenyu munenge muchitora but panoitwa microtransactions imimi munozitambira mari idzodzo by ginya. Ndiri kungoti it's not fair. Handisi kuramba, handisi kusaidira vanhu vari kusiri kutambira mari. I'm actually against them. Haungarambe mari yakagadzirwa chinzi ndemunyika ipapo ichokwadi ndinowirira nazvo but manje hatidi kuti motive vamwe ngavasaitambire vamwe vakainingirikina zvidi kudaro mai motanga makuselecta makunyatsoratidza side kuti ava vari so special, mabusinesses ava ari so special. Even education is essential in our country. Hapana pekuti tinganingirikina vana vanofanira kutodzidza zvikoro zvinofanira kutokosheswa vezvikoro vacho hapana pekuti anganingirina but munhu anenge achionawo kuti chero ndikaida kuitambira ndinoda kutodira fuel ndichienda kunotenga machoko, ndinoda kutodira fuel ndichienda kunoningirikina kana kuti kunotenga zvekushandisa pachikoro panapa ndinoda kudidira handisi kuzokwanisa kudaro ndakuti di what's next wakutoenda kana kwakomana kublack market ndichenjerewo mari yangu tididi wakutotanga kuti money change chakutoita chichitowanda ende wasvika ikoko the next thing kukudzvanywa vanokudzvanya zvisingaitwa komana vacho vanenge vakagarira mamoney change acho ndavanani mumbuzo aiwa tabata tovadididi iwe unofunga kuti munhu wese akauya akabhadhara neiyoyo because ngatimboita zvinhu zviri feso dai chiti ichipedza kubhadhara school fees woenda unodirawo fuel ichipedza kubhadhara school fees yokwanisa kunotora passport zvinhu zvakaita seizvozvo ingadai pasina kana maproblems but imimi imwe problem ukaona kuti magadzira imwe problem uda kuisolva nezvibhakera which is very wrong. Ipapo kuti munhu wese anofanira kutoindina muparliament imomo maikona kungokotsira vanhu ndosaka titoa kuti panofanira kuwa something munhingirikini imomo is better kana anzani shabangwe asvika recall vese zvake apedzise apedzise then kouyiwo vamwe vanenge vari brains rinani vombocontestawo ikoko vokwanisa kumbopindawo muparliament chete tikatiita vanhu 2 muparliament yese vanokwanisa kumiramira I think is better than kuti tiite vanhu hobho vanenge vachingonzi kuna nanhingi veopposition ananhingi basa revari kuita racho kubvunzwa nderechi hapana vanobvunza tuma projects tusina kana nebasa rese ndotokwanonomiramira but pane nyaya hombe dzine dzichitaurwa idzi vanotanga vasiri kuzvinzwa zvoita kunge pamwe muparliament imo vari kuti vezvikoro didi kana akatouya munhu achinyebara vagadzisa zvimwe inonzi bribe munoudzwa tinyaya tisina basa moti ingamonzi takaitaurawo nyaya yacho chibva yamataura nawo ka1 kuti toda kuti ibva yatambirwa futi kufiwo ibva yatambirwa ndeye munyika muno murbozi kune vamwe vanotoipuwa iri salary onodii munhu iye apuwa iri salary imari yakadaro yegeyo aiwa zviri kubhowa mana tisekerere zvinhu zvakadaro hapana pekuti tinoramba takanyara but anyway zvinozotanga pamwe ndindega ndinyorwadziwa sterek ndangokuzivisai kuti muzoona kuti zvinhu zvekutaurika zvikuitika munyika zvacho ndezvipi. Kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa kambani yako wobva wavhurirwa FNB business account zvaizi mazuva ano bata education research yana owen vanokuvhurira vanokuregistera kambani wobva wavhurira FNB business account nepassport chete zvekuti hauna permit hadzitori nyaya dzekudhara saka bata owen izvozvo usaswera uchikumbira mabank account evamwe vanhu chingoitirwa rako wega iwo nemari yako zvotori nazvo izvozvo ende mari yotofunga kuti haikwane ndo iri kutodiwa yacho inotokwana izvozvo saka contact imba nhamba dzake izvozvo akuitire wobva watosara watone kambani yako iri registered.